seko mhuri yeZimbabwe. Kamukatuni kakauya nedzimwe nhau maiziva. Nhasi muTown apa pane hondo chaiyo hondo. muHarare CBD nhasi maita hondo guys. Masupporters eZanu Pf anga achirova masupporters eCC. Apa pane hondo guys. Vamwe vanga vachitora zvidhina vachitemana chichi. So guys, don't forget to subscribe. So guys, when I Alright, what started to be a song and dance cheering their councillors is just escalated into violence right here at the right here at the townhouse, where various councillors are just being sworn in. So Zanu Pf and CCC have now clashed. Nangoti nhasi ndichikobosawo zvimarounds zvangu semunhu asina basa, so ndobva ndangosangana nedzimwe news dzinofenza dzanga chitotaurwawo naJulius Malema. So Julius Malema anga achitaura kuti maSouth Africans anofanira kubatsira maZimbabweans nezvakawanda wandawo zvanga achitaura. Saka ini kuti ndikuudze zvese zvanga achitaura ndogona kungopodza maiziva. Saka imi guys gateererai audio iro. Zimbabwe, we agree. Actually, South Africa must contribute towards the bailout of Zimbabwe. Anyone who refuses that is dumb. Yeah. Because if you don't help Zimbabweans, the border is going to be flooded by them. And anyone who's going to block them from coming into South Africa, we're going to fight with that person. So you are always complaining, hey, there are Zimbabweans here, hey, there. The only way not to have them is by helping them in their own country. Zimbabwe must be helped. SADC countries, we need to come together, we need to close ranks.